taurisai zvandingita izvi hamuna kadzita kai taurisai imami wangu pane mukadzi akafona kuZBC aitsvaga hama dzake akakura asingazvidzi dzinza rake rote atezora munhu wakaita mwana uyu saka madzimai vangu vakaziva kuti mwana uyu munin'ina wangu saka vaita nguva vachifonerana kuti itai tigogona kunge tisangane tionane tizivane patinogara nepamunogara saka madzimai vangu vanhu vakaita mukana wekuwana mari kubva kufonera munin'ina wavo saka ndinini mari deiwana vasangane patizositaure kuti tisangane kubva vawirirana kutosangana kuHarare akafona iri sana nyaya yavo ikudzichiya Andikutire pachena. akakura pachena ndio murume kandiyari kuti ndikudzire pachena ndiwe paurutaura ndikudire pachena unongotaura kuti mukadzi wangu ndandikudire pachena ndozvaari kuita furustop munhu akachenjera ambuyapo handina murume waindikudire pachena uchiri kundidawo here kana kuti kwete pamusoro akuti mafambisiro anoita nyaya dzake saamuna nyaya dzake ndedzipi ndotauraedzoi kwezvokuti andikuita achikundida here nyaya dzini dzakawanda ndodzaari kuda murume inini hangu kuti ndibudire munhu pachena panyaya dzandisingazive handikwanisi asi ivo ndo vane nyaya yavakakwanisa kuya nayo panapa kuti vada kubudirwa pachena nekuti ini chandoziva ndechekuti ndakaenda kumba kwemunin'ina wangu ndakanochungurwa nemurume womunin'ina wangu muchauru kumba kwanga ndisingazive zveshuwa munin'ina wangu ndinoti ane mwana chirema ane mumwe we3 years anofamba saka vanogara vari tumukadzi nemurume ndakatochungurwa nemurume kubva muchauru ndikaita kupi kumba kwavo saka ini handizivi kuti nyaya yacho yavari kuti ndibudire pachena ndeyei nekuti murume ndinogara naye mumba everyday kubva kwandakaita kuHarare ari kufuga gumbeza rake ega ari kutenga chikafu chake ega ari kudya kubva October up to now ndindotengera vana grocery ndindotengera vana chikafu kana mainifomu vana vaitoita kuchikoro nemainifomu ane zvitamba asi murume anoveza murume anoita sei handizivi kana dhora ravo kana ndisingakanganise ngavadaire vega nekuti inini nyaya dzazvidza vada kuti ndibude pachena ina handina kana nyaya yawani yandoziva Akatora nguva yakareba zvakadii. Ndine- Maenda imimi kuHarare. Makatora nguva yakareba zvakadii imimi kuHarare. ndakaenda musi wechina Handizwa zvakabvunza. Kana riri svombe svombe. iwandei ndakaenda china ndakaenda chitatu ndikadzoka china Pakuenda kwenyu kuHarare maiwirirana here. ndakatogoneka baba ndaapei vakanditi takurai mwana wechikoro ndikati mwana wechikoro mwana ari kubhadharirwa nebhimu bhimu haibvumire kuti mwana avorobve chikoro ende zvechiwo mutemo webhimu hautenderi kuti mwana arovhe chikoro Mabva imimi kuHarare. Mhosva yamakasvika muchitambirana nayo pamba ndeyekuti udii yaibva muna baba. ndakangonzwawo vachitaura vachiti usaka wakahura nemurume womunin'ina wako ndikati kuhura nemurume womunin'ina wangu zvikanzi ndikati munin'ina wangu ndingatohura kungowanana naye ipapo kungonditambira tichienda kumba ndatohura naye mutauni makazara vanhu kudai so ndinohura naye pakudii Nataura zvakanaka. Baba. pamusoro echangamiro Ndomiraika. Ndiri kubvunza mubvunzo mese. Mavanzwa here zvataurwa namai kuti imi makati vakahura nemurume womunin'ina wavo. Ndizvozve. pamusoro echangamiro inini asi ndakataura mashoko iwayo asi iwo ndakataura mashoko ekuti ndiri kufungirwa ndakahura here nebamunini wangu nekuti matauriro andaivaitira ndovakaita kuti vazotaura matauriro iwayo asi iwo ndovakataura kuti ndiri kufungirwa ndakahura here nababa munini wangu Ndiwo mashoko okuti ndikufunga kuti akahura imi mamambotiwo chii. vakaita vakabva kumba vachienda kuHarare vachienda kuHarare vasati vasimuka pamba takati kwamamwana tatinge taenda tese sezvo vanhu vamunosangana navo hapana anoziva mumwe imimi hamuzive munin'ina wenyu munyanyazive nini pamunini wenyu hamuvazive saka tatinge taenda tese kuti kana uri ukama ubva ubatanidzira mune zvakanaka vakanzi hazvikwanisi kotende tese naretera mamwana chiendaika nemwana wechikoro saka ndini asi ndakaenda nemwana wechikoro ndakaenditi 1 saka ndati orai zvamudakaenda muri 1 ko uchifona ika zvakataura mainini kuti kana makuya mundifonera saka ndini asi kukwanisa kufona
ndokufuna ndakumberi ndakati konini ko network yakaramba saka network hairambi kana utaura nosunda makuru mwana vakateera inenge ndinokadzi wechiti kutonga wakaita kuharare izvozvo nokuti emimire yegumbeze iyere yegumbeze sei hako kutaura chamirire kutaura kuti muromo hautadzi kutaura asi zviri kuitika zvamai manje hasizvo ndozviri kuitika zvauri kutaura izvozvo ndozviri kuitika nekuti chikafu kumba ndikutenga chikafu ndotenga kumba tinovatese mugumbeze ndinotowaridza chuma gumbeze nekunaya kwakatanga kwenaya mvura avo vanoti ndinoteka chato nekurwara kwandikaita makuru ndobva ndatora tuma gumbeze ndobva ndagwanire pasi 2 yepamusoro vanotora repamusoro vozviputira vega vorari ndakati zvakatenga rini ini natete unomushambani saka babava vanozviputira gumbeza ravo vari hwani asi ni munhu wekuti ndinokwanisa kuudza vanhu vekubasa kwangu nevarungu vangu kuti nheniko zvinoitawo here kuti murume mukuru anotora gumbeza ozviputira munhu anodimbotaurira naye ndikasvika kumba ndikati maswera sei baba hadaire ezvinozvida kutenga chikafu vanodya vega ndikabika sadza inini vanondanotenga chingwa votenga mukaka votenga mazai vobika vana vari kuchikoro murume mukuru ega vana hakana ndine vana 4 nemurume uyu plus wangu 1 ndobva waita 5 pamba izvezvi kutaura kwandikuita unyoro uyu plus munhu yechingani kutaura kwandikuita kuno bababa kana ndichinge vanyepera ngavataure kuti kuvanyepera izvozvi ndikabika chikafu vana vekuchikoro ndo vanotosvika vachitopedzisa kudya mama ndachingati vadai ende uchiona zveshopoto inenge yabikirwa tii ndosariracho havasi kutenga kubva october svika izvezvi ndinoenda kumaricho ndinotengera vana chikafu mainform kuti vana vaende kuchikoro ndini ndakatenga mabhuku chaya kuti vana vaende kuchikoro ndini ndakatenga izvezvi vana so izvezvi ndakatengera vana hei kuitano kwandikuita kwandikaenda kuharare ipapo ndakatoenda ndine kamari kangu kwanoita $80 ndikatengera vana hembe dzechristmas pamwe ndo zvavari kuitira izvozvo ndikatengera vana hembe vanopopota unonditacha basa rekutengera vana hembe ungatadza kutengera vana chikafu indi kana ndikatotenga chikafu chacho chekuti ndatenga chikafu handinarina chikafu chanditakura kuenda kubasa ndinobikirwa sadza kubasa ndinoswera ndiri kubasa ndinodzoka na 4 kana na 5 kana tanonoka kupedza tinodzoka na 6 pamba tichisvika pamba asi baba vaukasvika pamba chikafu vanobikirwa nevana ivo kana nyangwe vakasara varipo vanobika chikafu ini nandakana chikafu chandinochikapa ndinosara ndenda tenga vanowesa vane chigayo izvozvi kunyoro huno handizive dhora ravo kubva tichitanga kugara tese 2013 up to now handizive dhora rababa kana poto kana plate handinaini mumba mangu vanovesa kana tipenimiti handina kana ozocheandinanohura nemurume munin'ina wangu chandingatangedzwe nekunokupanya musho munin'ina wangu ndingakunokupanyamusho munin'ina wangu kodwa mana kumana kana anenge atautaura sukudza uroko mapurisa endeko anenge ataura $5 mukavandiratidza ndingamamba akatongewa chingandifadze chii kunopanya musho munin'ina wangu akandisingazive inini kuti ndainasi uno ndakakuenda kunoona kubva 2013 tichigara nababa tine mwana wekutanga aine 11 years izvozvo handizive kana dhora ravo ndichiwedza izvozvi kuna kuita mvura ndokumbira godhi mainikuona vanondiziva mwana kumusana wemwedzi 2 masturu ndifamba ndichitengeka kusvika vatenga redhiyo vatenga bhasikoro vatenga majenare vatenga wotapambu vatenga kombureza vatenga chigayo ini handina kana poto yekuti ndinobikira poto isina musisi yemuriwo poto isina musisi yesadza kushanda kwandiri kuita kubva october ndokwandatanga kutenga mapoto ndokwandatanga kutenga mapuleti ndichivanyepera zvavadai zvekuti navo yekuti vana havakwanise kubvunzwa kuti ndaini vana munorarama sei ndokunga ndingade kutaura kumusatosvika kana asina ndisingakanganise kana akamboenda kuchikoro akachishanya kuchikoro vana vangu vaenda nemainfoma nekugamba ndine 2 mugrade 6 nemugrade 7 nemugrade 5 izvo zvava kuenda mugrade 6 nemu7 vachienda
ndakana mainifomu yanetedza pakuchikoro kusvika ndaenda kubasa kumaricho izvozvi ndinoenda kumaricho kuseri na6 ndichidzoka kuma6 ndichiswera ndiri asi baba vanoshanda Ati zvakwana namamba azvizwa. Akabudirwa pachena apa ndiana. Akabudirwa pachena pakati penyu ndiani. Kuti vakuenda kuharare vachipfuurana tererai. Ngatinyararei vanhu. pamusoro changamira amai ava ndavatora navo vasingashandi vakatanga kushanda gore rakapera anditika ese apa ndinoshanda ndini baba kutenga chigayo kutenga stendi yari kugara izvo zvine mishini yavo kutaura tende ichodhomba medu vamai ava vanongoshandira mari pazuva racho kuti vagone kubhadhara nokutenga chikafu kuti dzimba tinogara inobhadharwa mari Mutu kamnotudza. hatutotaurawo Ayo tudzi. Udzai mambo. Kozi zvataurwa namai andazvibata. Ndobata ozvi. inini mambo vanangu ndinochengeta. Ini ndoda kuti mutaurire mambo kuti mambo ndakapa amai ava mari yakati kana iri $20 kana iri $30 avapokana. Kozi avanga vachitaura vachiti handina kana poto yenyu kana chii chenyu handina. Ndoda kuti ivo vabva murambewo. pamusoro wemambo inini amai avo ndaivapa mari. Mari taurai kuti amai ndikakupai mari musi wakati. Ndikakupai mari musi wakati. Kozi avati handina kana $1. Saka imi chinyatsovataurai mama vakava muchiri kuzviziva. Mama ivapa kana ipondo kana chitaurei. Nokuti vati kana $1. amai avo ndaivapa mari tienda tese kuharanda amai $50 tonotsvagira chi moona kuti mungadiwo chii toranza hande tese kuharare handiti ini ndendiri mashure osadza zvavanoda sadzirana vavo nditika ndandazokwanidza zvekare ndandazoita seizvozvo maenda nese kuharare anomari pabaenda kuharare aenda nomari ndiani pamusoro wemambo wangu aindanesa mari muhomwe pachiungu ndiani uri tu umukadzi wenyu ndavatambidza mari obva kuti mari isemhoo ehe kugumba kana musina kuenda kuharare nokuti vamai kupamari kumbamai vapamari yenyu amai ndo mari yekuti kana makafunga kuti ndasvika kusongera hove chengetai mari amai ava mari ndinovapa mambo handinoyepa mari ndinovapa nokuti inee tinoti chigayo mari yechigayo iriendawo pandinenge mukadzi wandinaye mari yekuveza iriendawo pandinenge mukadzi wandinaye vatitori ndine mumwe mukadzi wandikupa mari iyoyo zvinizvo zviri mumba medu matinogara namai ava tigere pamwe chete asi nyaya Amai ava ndivo varikuchengeta mari yechigaro. mari chigayo inochengetwa nemi nekuti ndiye zvodi vadiwa bhizinesi nebasa rekuveza rani nokuti inoveza Kuveza inochengetwa nani? hati Mari yekuveza inochengetwa nani? mari yekuveza inochengetwa neni baba Nemi baba. Eh. Uyo inochengetwa namai nhei. amai ndinovapawo mari yandoonoti iyi ndo mari Last week wakapa mari. mamiri akaita zvinhu zvamai Ndizvo zvakapera. Mamira akaita zvomai manje. asi ndirapira ndaupa kumari Wow, mamira akaita zvomai manje. Mwedzi wapera. mushe wangu rinantauriti vati vana vangu havasi kutombobhadharwa mari tonoda Andikuapa mari kumwedzi wakapera. handina kuvapa mari vana vavo vaenda kukorosvika kunyepa here chokwa ishe zvanga zvakandiomera zvesu handisi kuramba panguva iyoyo Asi nenyaya yamune zvakanaka. Inini ndanzi vanhu vakaputana pachena. Taura ini. pamusoro weitenda amai vakagumbura baba ava amai vavagumbura baba ava ndepekuti baba vaida kuti amai ava vaende nebodyguard kuharare kwavakaenda saka paamai ava kuramba kwavakaita kuti mwana avaperekedze baba ava vakafunga mumwoyo mavo kuti kune zvafambirwa zvisiri zvipi izvi zvekutaurwa ishanje chechipiri chakamira mukutaura kukuita amai ava baba ava is not a responsible father because vari kutoendeserwa vana kuchikoro nebhimu ivo vatori nechigayo kompresa
kuveza disadvantaging vamwe vana chaivo chaivo vanokodzera kukatibhadharirwa nebhiri. So he is not responsible. uyu murume uyu imba iyi ada kuti wakachena asina shaya paona kuti wakachena nokuti ini ndinofunga kuti ndikudire pachena handisi kuwana bonde handisi kubikirwa ndondora vakurira vana handisi kubikirwa handisi kuwachirwa ndinongosaidzirwa zvokuda wakaita se wakadaro zvese zvazvina kuzoona mukadzi ndikumuka makuseni tichienda kubasa andinozvo baba usava chitenga mazai vachidya vana vichachechi chokudya amusori baba vatamutoita mumba imba iyi nhasi ndinokuti dzokerai kumba baba nhasi hamuna nyaya ine mugara zvakanaka nechii nemukadzi munozvigona here taurai kasi ndakupedza ndikupai 2 minutes wakaenda kuharare amai vachidzoka kuruka vakanakabvunza amai mafambiro angu aita akanaka here anoparadza dzimba dzevamwe ndopatakakonana amai ndobva ndipatakora ndironzera mumba kuti ondorova handitika vamaparadza imba yangu bamunino vavanosangana nayo kuharare nyandiwazive amai nino inyandiwazive handitika saka ndaida kuti ndigone kuziva kuti wakafambawo sei vaparadza pato orit pakauya chungura nabamunini kuharara nditi vakasiya vaudza amai mukadzi wavo kuti ndoda muchungura amai guru handitika ini mukadzi wangu akanditi usandiperekedze usandipe mwana ukene nayo usafone kuti nini ndikunosvika sei vaita basa kurumeka shanje dzavo dzakanaka anyararenga shanje dzamabava dzakanaka dzinotekeredza imba yavo asi apana kuzvipazira vega apa hapana nyaya baba nokuti imi mukuti zvakanaka here munoparadza imba yomunhu kasi hapana komplaini yekuti baba amai avo vakarara nekomunhu kana wakadana nemunikina wenyu hamuna nyepe baba ndingaiti kubatsirei nyaya ingoripo ndeyekuti muda kuziva amai nini vari kuharare muda kuziva bamudiki vari kuharare zvakanaka zvomochita mani amai ipai nhamba dzababa mudiki Baba munini vananzwa inifoni mangu inini zvomochita sababa tsvagai mari yenyu yebhazi mokwira kana muda kuperekedzwa naamai moperekedza kana muda kuenda mega moenda monobata chokwadi mapa ground muchiona vanhu vapi vanhu vevavo ipapa munini wangu akataura dai baba mukuru vakandifonera kuti inini mai nini munini mukoma wenyu aramba kuuya neni saka inini uda kuti tiuye tese ndizivewo inini ndizive bamunini dai ndakavatumira mari yebhazi ndakavabhadharira papi pabhazi but ava havana kutaura kuti vada kuenda neni munyina makamuona unganatsowirirana here aiwa ndimira mubvunzo wangu ungawirirana here batanidzira kuita wakama wacho unomuedza kuti kuwirirana kune zvakanaka vanogone kutsanangurawo handina mambo chiendai mogara zvakanaka kumba kasi iwewe tora nhani uvezokubabambamani bamako wazvinozotaura tora nhani uvezokubambamako kwete kuti tora nhani yekuzonyerera mukadzi uvezokubveta chikafu unorarama zvakanaka nemudzimai wani wako usingafunge kumbeze wega kumba kwavo sanzari ritori kuama yavo vangu vanotofunga vega kuti kumba kwani kwavo asi vakwave kuti vafunge niwewe wazvizwisisa chiendai kumba nevana nonyima chikafu chiwabata uroko tinzwe kuti uchabatanai uroko murume pasi mubateka yapera ka bata uroko uende panai amaboy fambai zvakanaka nobhata maita henyu